have to be a papa flaky. We are. Mukamane Masha, honey, modeling. You all know they also something like they also. They also. It's all also. Papa, Sibadumba. Could you in the man that they also. Somebody. Modeling. When do you ride? What is it? It's all. Panache. So I don't see your way. Dimas. Dimas looked with Dimas. When you go. What? Let's look at Dimas. Dimas. Don't you know the G? She jazz. She jazz. Fashion. You changa got down. Sabi what is it? Just run. What again? I could mean. Yeah, but Dimas, I was watching that. She say, guys, I'm out. I think I was one us. Tauya kuno because at this kind of cheap. Ne majecha ekuti tinge chifura mbene ne uyu ne basa redu zvisini tatera maimutape vanhu vamudzimewe mumwe mutape akaita mupfupi so vanogara akapfeka kepi ndobva taya pano ifirst time yangu svika panapa saka apa patatoita zveusvunu because tazoti daumbotinochi setup yedare gaizi kakuno uku ndo panonzi padare saka maimutape zviri sei maimutape makafanana wiri Chimboitsanangurira ichi chii chimaimutape ichi rasabhubhura anotongira vanhu mhosva dzake saka ipapapa munhu unotofurayiwa munhu unototsvaiva pakana toita mhosva mari dzinotobuda ipapa nembudzi zvese ipapa so kutoti izvozvi togona kutoziva kuzoripa zvakanyanya tatu kuti tauya kuti ari katobuda tikamira tiri panapa mutape ndofungwa chatende mari tori dare rangu pachaderere vaiti nyengoti rakangosanganika nemombe rakadyiwa saka mutape anenge ari papi chimbuya kusaijuapa anonga akagara apa pane macheya ake apa macheya panopa ne macheya anonga akagara vanasabhu vanhu vanonga vakagara muzvimatanda alright achadiri kumupinda kwa zvinozonzi takasvidza darani namutape uya kuno iwe ndione mhosva isa magirazi ako tione mamona uya mukamana nemhosva honey modeling you all know they also something like they also they also it's all also papa Sibadumba could you in the man that they also Somebody. modeling When do you ride? What is it? It's all. Panache. So I don't see your way. Dimas. Dimas looked with Dimas. When you go. Sorry. What? Let's look at Dimas. Dimas. Don't you know the G? She jazz. She jazz.
Chindisa uduke cho. Inozichiyoka ise iduke kaduke dure. Sachidu. Chi. Kusi lezo kaisa dumzo. Hapana. Kumbo spakwa. Yeah. Fashion. Iyo mchanga kari mundau. Ndau. Sabibi wori. Ndizvana. Warigene kuti mimi. Yeba dize. Dimaza. Waswandinangidza. Ko tizei. Uri for mine kwiyo. Wakapedza? Takataka mateja ngiri.